Takubudisa. Tiri kusiya transfer yamunhu. Aramba kudzoka ichipita. Zvimwe semasaga. Yes. Basiramba muna wenyu. Zvimwe muna zvimwe mine chidzi. Murume. Mungana wenyu basire mungana ona mai simba aramba kudzoka nyika yevara aramba kudzoka tapidzanai nyika yevara aramba kudzoka nyika yevara wachina nokutora pabuda buya aramba kudzokera ichipita aramba kudzokera ichipita aramba kudzokera ichipita nyika zviri kubuda zvese aramba kudzokera ichipita second exit. Makagarira namatare akadhakwa. aramba kudzokera ichipita All right. Kuenda kukitchen. aramba kudzokera ichipita aramba kudzokera ichipita aramba kudzokera ichipita aramba kudzokera ichipita Border guys, border ibodha vobuda aramba kudzokera ichipita aramba kudzokera ichipita Wakatoverengwa weipa. aramba kudzokera ichipita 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 Uyai. Watori mwana akatoka njani. Aramba kudzoka ichipita. Aramba kudzoka ichipita. Ona yevara. Aramba kudzoka ichipita. Aramba kudzoka ichipita. Aramba kudzoka ichipita. Aramba kudzoka ichipita. Nyika yevaranda. Aramba kudzokera ichipita. Ayo akubudiswa mazvono tutana simba vari pazveibai please just ndie machere ena mai simba aramba kudzokera ichipita kutransfer uyai mutambire mamwe madzimai please takusiya tabudisa ichipite takubudisa tiri kusiya tatransfer yamunhu aramba kudzoka ichipite zvimwe semasaga yes basiramba muna wenyu zvimwe muna zvimwe mine chidzi murume mungana wenyu basire mungana ona mai simba aramba kudzoka
nyika yevara aramba kudzokera IGP tapidzanai nyika yevara IGP aramba kudzokera IGP nyika yevara wachina nokutoipa buda buda aramba kudzokera IGP aramba kudzokera IGP aramba kudzokera IGP zviri kubuda zvese aramba kudzokera IGP second exit. Kawan makagarra na matari akatako. Aramba kudzokera IGP. All right. Kuenda kukitchen. Aramba kudzokera IGP. Aramba kudzokera IGP. Kudzokera IGP. Shaita tozobata nezvimwe. Zvaidu zvaita guys. Saka rasta anazotaura. Rasta chitaura ichinzwi.